Maitt vadecida kusungisa Tete Mildred pavachasvika kuZimbabwe kuvaratidza kuti haungafambi uchidifema character yeumwe mwana. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Maitt vanyora iwa vakati ndasvika pakudzokera Zimbabwe zichembere muroi risina charandita. That should show you I owe her nothing. If I was, she would have reported me to the police. Dakari weira pabesi, no action yara katora. Raito chaka backup zimuroi iri. If you were owed £30,000, why zamboda backup at all? Why zvimiririra? Ndichakuratidza when you come to Zimbabwe kuti you are not above the law. Madokezi ako akakumirira. Ndopauchaona kuti hauna kungwara. Kuzozviti meredi kanzela kani. You mean a relationship destroyer. Failed magogo without papers. Fesi yaunyana neuroi. Kuipa sekunze kwemusha watsva. Vaunonyepera ndivavo. Kana wakapenga udzoke kuZimbabwe. Ini handityisi dzire ndinoita. Imbwa. Ndapinda muUK. Rakatadza kana kuita malive. Araita richiti ndine mari yaro. Polisi yaivepo. Raidiku report. Kuzoroposta rabishi. Ndakauya wani paUK pacho. Rakadiku ndisungisa. Zimuroi iri. Zisucha nyani. Hanza my relationship counselor. No. No relationship of mine worked whilst I was around it. Kungova swipa kudai. I'm now settled. Kutona kuti zimuroi iri. Zinyamuparadza. Ah, nyaya dzacho dzoramba dzokora muto. Maitt tete havasi kudzora tsvimbo. Vari kuti kubva zvavakasiyana naTete Mildred. Now she's having a happily ever after na Giribet. Because mai ava vaimunyengera kuita zvakaipa zvoga. Kubva panyaya tinashe maposa. Vana ava havafi vakawirirana. Zvino zvacho hameno Tete Mildred mukadzoka munosungwa.